I know you've been missing me. I know, guys. It's not easy performing this national duty, doing this national service. It's not easy. Growing a human every day. It's not easy. It's not easy. Anyway, as to Miss P stated, this one is coming from guys. And Miss P inindayidana nemusikana. But by the time I left, Muskana attempted shoe size. Hmm? Transiterera. So inini ndaidana this other lady. This lady was a she was in law enforcement. I won't say her profession, but she was in law enforcement. Ari mu law enforcement kudaro. Hanzi taidana nazo. This is just a boy Miss P. Up until one of her friends and would hey, naiwe tako zviri kuita gamu out there ausikuziva iwe kama ari kupakurira yese ari kupakurira munhu wese ari kupakurira akaona john anopakurira oona ningi anopakurira saka ii hausi wega be careful zvikanzi zvinhu zvacho zvakauya zviine chii zvine evidence aiwa ndikati bom after finding out miss p ndakaenda kunoona musikana so ndakasvika asipo saka ndinouya uya ndakabva ndanoenda kunochila paroom rechirabhesti vake not that one that told me kuti bhesti vari kuita sevari kupakurira zviri fair elsewhere bhesti vamwe vaanogara navo tisu vavaya tagara tiringorova nyaya nabhesti tiringorova nyaya hameno zvakangoitika zvakangonzi tsvedi Otology was started without sugar. Otology was started. So it was so happened kuti nashi na besti vya baby besti vagamusamanda vakatonakirana zvekutodaro zvekutoti yanga yato and then zvikaitika kuti vese vakaita chii vakaita pamubhodhi vese vari two hanzi mukomana akasarudza kuti aite sei achinje best kuti akomite and then he married best hanzi musikana akarwadziwa zikanzi hey how could you do this to me gamu akarwadziwa how could you do this to me taku I trusted you zikanzi taku ndakatora evidence ndikaiti ga ndizvo zvawanga uchiita izvi gamu inini I can't handle munhu anoita nezvaunoita iwewe anofamba achingopakurira zviri fair everywhere Anzigamu attempted shoe size. Yes, she was really heartbroken and attempted shoe size, but luckily her and the child they survived. That's how I do know that Chahuroka. You guys, best is just too close to home.